Dudza namo ishi. Pachawo my Judy. She approached me because kudai. Ndakatoshare vamwe vanhu last message yandakaita nawo na my Judy na baba wa Judy last week on Wednesday, last week but one on Wednesday. Anditi. So that was the relationship yakanga ilipo, guys. Muna akadaro akashaika, guys. Someone who was standing for you, there's no need for you to refuse to assist, guys. Would that be fair? Could the people who support Great Hope, Pawano Firwa, Atiwa support, then my strangers, what kind of uningorumuna kaita saying? So I received a message on Thursday morning, if I'm correct, Thursday morning or Friday morning. So it's Mr. Munitz, you made the live yesterday, I received 5 phone calls from different sources. Vakati Mr. Munitz, murukurongerwa bomba. Atili kukunyeperai. Dakati seriously. So please, don't come Kunhamo ya baba Judy. Please don't come at all. So sure, Mkoma, we love you. Takatanga tumira kufonerwa immediately after the live. This guy can't phone it. Akati Mr. Munitz, inindi no kudai. There are people who are looking for your head. That's serious. Ndo pa atonditsana ngurira. Second guy ndo bandi phonera. Mwe mfano mbikwa pano wangu ando chamba na swanzi Mkoma pakaipa. Time ya maita live ni Zulu. Vanhu vakanga vakamira pa motikari. Papa na ningi. Zvakanzi mumwe akatobva anyora akati Munetsi wachona madi kungompa mapepa achona aite kana chiranoziya. Vamwe vachina vakatanga kuti kweye Munetsi akunetsei sei. Munotadzira kumupedzisa. Zvakanzi aiwa hanetse kumupedzisa uyu. Anti ari kuuya paNhamo. That was the second phone call, guys. Yandakaudzwa. Zvakatika Thursday night anditika Friday makuseni ndikumuka ndikuona muma inbox mangu mune ma messages vanhu vakawanda shoti team rukukurongera isingaite so isusu tinokuda don't even come to Cape Town anditi azviite atombokuda anditi musatombosvika. Those guys, they are hiring people, they want to kill you. So the moment you come paNhamo ipapo vane pfuti unotoendeswa and vada kusenzesa the local people ori vamwe vanhu vasingazikanwi. Kati serious vakanzi same people vaingo implicatwa vachona vaisvita vachona masta achona ndinawo izvo kuti ningi nani. Friday makuseni ndobva ndatumira audio. There's another guy anonzi Gono. If you know Golden Cape Town, you can tag him now. You can tag him. And ataure, I sent him and ndakamutumira audio. And on that audio, ndakatumira kuna Gono. Guys, if you're in Cape Town, you know this guy anonzi Gono. You know him. I sent him an audio. Ndakamudza, it was 8 or 10. Ndakamudza kuti shamwarika, if people vachida kundiuraya ngavauraye. Ndakamudza Gono point blank. And it's an audio that's circulated. Ndakati nini upenyu wangu uri mumaoko maMwari. Ndakatomudza akati don't worry Mr. Munetsi hapana zvinoitika chichi. Ane response yake and I've got my screenshots achona nema audios ake. Ndakataura naGono. Ndakati Gono ndakamutumira audio. Ndakati you must go and tell your guys kuti if they are looking for my head ina handivhunduke, ina handitye. Ndakatotaura ndakati inini ndinotomirira ma dangerous criminals. Anditi ndodila nawo. Saka kana muchitaura kuti muda kuita zvakati against me. And I even told him kuti inini if anything is going to happen on me, you are going to be on tight. Ndakamudza Gono, anozviziva. Ndakamudza audio yachona ivamwe vachina yakatosirculate. Ndakamudza ndakati if anything happens to me, ndakatomudza kuti I have informed all the relevant officials kuti there is a plot to assassinate me. There is a plot to kill me. Ndakamudza. It's not something zvokuti azvinzi zvinokutanga kutaura chichi. Ndakamudza. Chichi. Ndakamudza. Mukoma General Shellers vakatomboipombodza nyaya yacho akati audio yange isingafani but asongotaura kuinbox and so on because I felt kuti life yangu is very serious. And such allegations when people are plotting to kill you. Ndakaudza kuti inini if anything happens to me, the world is going to turn against you guys. I said it point blank. Because people, they love Munetsi. People, they know what Munetsi does. Anything that has to do with my life, but what I know that if anything happens to my life, you are going to be responsible. I made it clear.
And I'm not withdrawing that. I'm not. Because I've got facts, I've got sources, I've got my recordings, I've got my pictures. Even 92 meter. Could these people, they are planning something against you. Don't come to the funeral. Then what was the question? Why are you targeting Munetsi? Because Munetsi is taking money from his pocket to help for the funeral. I'm not benefiting, guys. Gatungodza na ichokwadi anditika. Ina ndisi kubenefit. Ndiri kutobatsira. Andisi kunzi Munetsi ari kutora mari yefuneral. I never charged that family any cent. I took money from my pocket. Kuti ibatsire baba wa Judy. Vandorigwa kuZimbabwe. Pakati paitika Kunhamo, one of the guys Fari, he even came to me. Akati ndabva Kunhamo, azvina kumira mushe Mr.